muri Zimbabwe aiwa Job wasikala uchema nevanhu achiti asi zvavakaita kavanhu veopposition hazvina kunaka, asi achiti aiwa Mwari vanomutungamira, achiti ndakaitwa food poisoning achiri kuchikurubhi aiwa nevanhu veopposition akaitwa food poisoning achiti aiwa ndiri kuwana hangu treatment muforeign land asi zvavakaita hazvina kunaka, aradza ane chigumbu mumwoyo aiwa iwo uya uchizourayiwa nevanhu pazoshata. Saka bina mashoko ataura ndokurudzira vosubscribe ulike utina on the bell icon. Turambochona mabdates adokupa pano paZim News Live. Notanonyora paX endo pakachiti fellow citizens, I write to inform you that I am admitted here in foreign nation after suffering serious stomach aches that started shortly after my colleagues in opposition visited me when I was at Chikurubi. I will not accuse anyone, but I suspect food poisoning, but I will be well. Ndo mashoko akutagwa pana Sikhala chiti aiwa handisi kususpect hangu vanhu ka asi itori food poisoning yandakaitiwa vanhu vake vomuopposition pakaichimuona kuchikurubi muri Zimbabwe ndokupatura chiti aiwa ndakaitwa food poisoning ipapo. Chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aya. Mashoko aya anokwanisa kucontradicta nokuti sezvamuziva Sikhala ndiye aitaura mashoko ekuti aiwa vanhu vake vemuopposition vanga vasingamboyi kuzombomuona kunyange naNelson CHAMISA hakambomuona. Munomaziva mashoko akataura aya asi taona kuti akucontradicta akuti aiwa vanhu vemuopposition vacho ndovakamuita food poisoning. Saka muri Zimbabwe aiwa semi ndozani kufunga kwenyu. Chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu tidze mafungiro enyu. Musanga nosubscribe kulike tina on the bell icon. Tirambochona maupdates andokupa pano paZim News Live.